Boys, Murize boys now. Mafano chidika musikumira kama weeks anditi. Yeah. Mu lockdown imomo muri kufamba nebhora ndi. Muri atika. Nasi mawane zinywana anditi. Last time takabhukitaura one and then naso wonzo ushamara yabo. Fana utauri voice ofenda pamusoro mbichana waizira mtito. Saka yo unonzanzi. Tatenda nditi. Mwako yanzani. Nzi Nigel. Muri same age? Makore mangani zia? 16. Alright, ma 16 years. Ngoro collab ma projects ma arts. Yeah. Aiwa boss saka tumbutangana nanzani? Na Nigel because takambomona. Saka nasi tumbutangana na Nigel. Nigel chimbotiradza munazo Nigel. Naso sumudza mudenga chiro wani. Hey. Aiwa mawana. Pakaipa. Pakadroyo. 20 second one. Sumudza. Nyaso. Hey. Yeah, aiwa, I'm the talented boys now. Pakaipa. 20. Aiwa kumbiri. Mapromoter anofana kuzviona izvo. Yema arts. Yeah? Anda zvema arts. Right. Ndizo chete. Pane zvimwe. Yeah, pasi. Aiwa, tarinda riripo. Kwasarime, tiratidze zvese boys. Sakwate boys zangu. Buditsai zvese boys. Aiwa, ibowa futi, haisi danger still aiwa. Kondo art yacho. Aiwa kumberi. Yeah, aiwa ataona. Yeah, aiwa kumberi. Yende pana nanzani Tatenda. So far internet show. Aiwa bowa futi. Mawana. Next. Baba. Soja love. Aiwa kumberi. Afana uri nguda support cheta kuti waendeswe kumberi. Andi support chete because mu lockdown avakavharirwa vane ruita vari ngosora chikudraw. Tone vangu zvivhariro mudeni saka muda mufano ngopushwa boys zangu. Zvinoita boys zangu. Yeah, sure. Vanokuendesei kumberi boys zangu. Makaramba muchingoshanda muchingodaro ka. Muchingoya nemasina mune madrowa ka. Aiwa munowana 1 or 2 vanokuendesei kumberi mushaye boys zangu. Ramba muchingopusha maweeks handika. Tarinda riripo. Musamire musaite give up. Zvinoita chete. Mama form one is here, form 4. Or form 3. Aiwa. Ramba muchura maweeks boys zangu. Zvinoenda kumberi musachi. Mured metabo. Sharp.